Outer mass, Jamza. Okay, you're military, you're military, you're military, you're military. Don't put your max, wait till my max. Punch you, Fana, Chinutama, Nema, Dani, Garamena, Garare. Mujani, Mujipin, Zara. Kutiniko, Guta, Unga, in the Shah. This is the end of the Tonas, Canadash, and then in the Gusi, the bus. Inga, Dino, Shanda, from Sunday to Monday, Kutika, to farm, no fear. Bangwe, Bajon, Digi, Shingiri, Kusama, Kushanda, one in Digi, Inga, Dino, Shanda, from Sunday to Monday, Kutika, to farm, no fear. Bangwe, Bajon, Digi, Shingiri, Kusama, Kushanda, Pamusoro imukuru wangu ndoda kuchengeta muri yangu ndoda Maria chikoro chikafu nembati kane mari wedoro mandi sungiro tsamba apa kumba mwana akutoda pamba ndozviziva muhomwa ndina sendi but lady loti kumba akutoda yake rendi inga ndinoshanda from Sunday to Monday kuti kachifambe novie pamwe pacho ndichishingirira kuzama kushanda wandi ndichidikira azvisiye inga ndinoshanda from Sunday to Monday kuti kazvifambe novie pamwe pacho ndichishingirira kuzama kushanda kwangu ndichidikira azvisiye handakudi ndoda number 1 but this time ndazopinda ndakakoka kan ndoda wekushanda zviri nani ndobva ndaukuda kunge angarambe ndakarare mujeni muchipinda nzara kuti ndigoguta unge ini ndichishanda ndisiye ndipindewo tonasi kana ndashanda ndinokusiyira yedo pasi inga ndinoshanda from Sunday to Monday kuti kachifambe novie pamwe pacho ndichishingirira kuzama kushanda wandi ndichidikira azvisiye inga ndinoshanda from Sunday to Monday kuti kachifambe novie pamwe pacho ndichishingirira kuzama kushanda kwangu ndichidikira azvisiye pamusoro imukuru wangu ndoda kuchengeta mhuri yangu ndotodawo mari yechikoro chikafu nembati kane mari wedoro mandisungiro tsamba apa kumba mwana akutoda pamba ndozviziva muhomwa ndina sendi but lady loti kumba akutoda yake rendi inga ndinoshanda from Sunday to Monday kuti kachifambe novie pamwe pacho ndichishingirira kuzama kushanda wandi ndichidikira azvisiye inga ndinoshanda from Sunday to Monday kuti kachifambe novie pamwe pacho ndichishingirira kuzama kushanda kwangu ndichidikira azvisiye handakudi ndoda number 1 but this time ndazopinda ndakakoka kan ndoda wekushanda zviri nani ndobva ndaukuda kunge angarambe ndakarare mujeni muchipinda nzara kuti ndigoguta unge ini ndichishanda ndisiye ndipindewo tonasi kana ndashanda ndinokusiyira yedo pasi oteta imani ayosivi tunge yuti aratati